mume wangu. Baba tipedi dokika nyaka to wasei. Wakabona sei kuti atobora chikomba. Order. Nyaya yakaitika ndekudai so. Mai wangu ndakasvika pamba anofunga manheru ndobva ndipa foni ndokuchinzi baba mwana ndino mavhidhiyo yandasendewa tionei mavhidhiyo pafoni yake. Ndofunga bva takuona mavhidhiyo pafoni yake. Ndofunga ndo pakapinda ko inova yomurume yeyo. Ndobva ndavapa foni madzimai dai foni yenyu. Shwa vakangoti anzi foni ndobva yangoiswa panzeve. Havana kuti halo. Shwa vakatora nguva vakangoisa panzeve chete. Ndakati ko hama mwana daireka foni yenyu. Shwa murume ndobva akati. Zvadaro ndo parakatanga kunetsana. Ndakati aiwa chindipa nhamba dzafoni idzo ndoda kuziva ndodzani. Shwawo ndobva tanetsana ipapo. Dzavarambira foni yavo. Nofunga ndakadzika panext pazasi. Nofunga ndazodzoka pamba ipapo. Ndakavaona amai ava vachibuda mumusha vachienda panext pamunin'ina wangu. Shwa vaenda pamunin'ina wangu. Ini ndiri mashure vakasvika ndobva vapinda mumba. Vapinda mumba ini ndakabva ndamira panze. Ndopa vakaitwa naaba munini vai ko. Ndamboisa mameseji ndakati uyai titandare ko chii achinzi ko amuna unzwa noizi yanga iri pamba irapo. Achinzi ko chiko achinzi inini ndakutokutaurira secret iripo. Ini zvomurume anchada. Ndoda kuti ndino murume wandoda kuti inini zvangu andirore. Murume makamuwana akarere achinzi ndinaye. Aiwa imimi hakuna kudaro. Imimi hakuna kudaro. Amunoidze ibvi here. Achinzi aiwa ndikutokudza secret iyo. Shwa ini ndobva ndapindawo mumba. Ndakabva ndabvunza ndakati ko munin'ina maswera sei pana maswerawo ndokuti ko nyaya yavo kutaurirwa secret uri kuigamuchirawo sei. Ndokuchinzi inini hapana mukoma. Ndakati handiti wazvinzwa vari kutaura kuti ndine murume wandiinaye. Zvino tinogarisana sei manje. Achinzi aiwa shwa inini ndobva ndasumuka ipapo vanaenda pahanzvadzi yavo padhuze nopamba. Ndobva ndatsanangura ndakati tsana ndati chitanoizi nanzvadzi yenyu ndo nyaya yacho. Shwa ndobva ndadzoka kumba vavatangana nonyaya yavo futi. Mimi mamuchizonditi foni chii patakutaudzana paita kunetsana tsana ndobva vazoya ndobva varowa. Shwa ndopa vakatiza kutiza kwavakaita ikoko havana zobva vadzoka pamba. Ndokupa vakazotorana nomurume. Murume weishamwari yangu taitoyanana pamashure apa ndakatombomufonera shamwari zvaukuita nemudzimai wangu iwewe bhoere apa. Shwa mukomana akati shaina ndisi kuzviziva. Dzamara tazosanganidzana parufu nomurume yeyu. Ndakamuti shamwari iwewe bhoere apa. Achinzi shamwari ini handina zvandiri kuziva. Ndakati no panapa panavo kana usina zvaukuziva unoyakumba. Shwawo haana kubva azoyakumba kudzamara vazotorana nomufunga ndokuziva. Pane zvakuramba kuti uno mukadzi womunhu. Iwe taurise vanhu vese vachinzwa. Ndati wazvinzwa here kuti nhasi mukadzi wakatora kubva kwavo mukadzi wouzva. Ukupanzwa. Isaka kuchikomba chomurume kako. Aiwa chikumba cho. Aiwa mukadzi wari. Vatora kumba kwavo. Awa vakanga varamba naye. Vakaramba kudare naye. Venda kudare kwasapo. Chinzwa vaiti varambanise.
Saka wakarambana here. Saka chomukadzi. Muvata. Teerera unzi. Makatora muno mukadzi ko. Kumba kwenyu. Right. Iye zvinezvi nhasi muchiya muno mudare munomu. Mazviziva here kuti mukadzi uyu murume wake ndouyu? Hamusi kunzwa zvaari kutaura? Zvaataura pa. Vatezva rari kupiwa iwe? Mubereki wako uri kupiwa musikana? Ngawauye kuno? Mirai Ida mugara baba. Baba. Bapikise Sumukazi. Suzero kuti ndinopika nashe wangu. Zvose zvatatora pano. Ichokwadi sina manyepo. Mari ngarikomborere. Tatenda kare pasi. Baba. Uyu mwana wenyu. Musikana. Uyu. Uyu. Nguva. Okay, nakatona. Aiwa. Tipei nguva. Varikuda kuti makaseka umbowa hatuwane. Ore. Uyu anga ari mukwasha wenyu akanga akaroora uyu. Okay, ndobva vazorambana. Vakarambana kudare ripi? Kwa chief Gumbezi. Kwa chief kwa Sadundu. Vanorambanisa here vanhu. Avarambanisa. Ndobva mazororodza kuno uyu. Ubva rono uyu akatouya akaita usumukwasha. Vasi uyu asina kurambana nouyu. Vasina kurambana nouyu. Ndati kwaGumbezi nditi ndimi here mataura kuti havarambanisi. Baba vanhu vazhinji pasabu vanorambanisa here sukura kuti maita iko sabu vanorambanisa here muchato wevanhu Imimi zvitora kuti mutemo. Anohura imimi ndati makazvitora kuti mutemo. Right. Baba. Vakapihwa gukuru remari. kupanorambana vanhu ine usiku handiti vabereki vacho panorambana Mimi mati vakarambana. Mirai yenyu vabereki. Mati gupuro ravakabvisa kunge hamuna kuruona. Asi mwana wenyu akaramba munhu. Muchitozviziva. Asi gupuro racho hamuna kuruona. Mambenge muri muno mudare. Panga pachibviswa magupuro apa. Pabviswa gupuro ratenge tinaro kuno. Mari unoti mari 50. Iyo 50 mwana wenyu akaikwanisa here kuiwana zvokuti akaramba munhu mudare raGumbezi headman. Hazvina kusvika ipapo. $5 ndinofunga. Iwe wakabvisa gupuro remari kupo. Kapu. Wakampa kapu yechi. Manzwisa baba. Isusu toda kuti muone kuti imimi pachezvenyu tisingade zvekukubvengai makapara mhosva because mataura Megani kuti uyu muri kutomubvisa uyu mumhosva kuti uyu haana mhosva nokuti uyu atoroora mwana wangu zviri pamutemo asi musati mapedzerana nomukwasha uyu pamwe chete papo kureva kuti imimi muri munhu anoda kunhonga kuti ukumupiwa pfuma ukumupiwa pfuma. Nhasi uno hamuna here kodzero yekuchaja wepfuma maererano nokubereka kwakaita nevana nokuti tisinga tichida pa baba ka tinge tichida kuti mimi ndimai tiklasifira kuti uyu mukwasha wangu uyu chikomba ndo chatobatwa nouyu nokuti havasati varambana zvine mimi muri kutoti vakapedzerana ini ndakutarisana nouyu ndopamuri kutaura kei saka zvisinei mimi mochidzokera henyu uko tawana umbowo inge tichida kuti mimi tezvara muri kuti muvata ndemukwasha wenyu ndizvo ka asi dare richatsutsa nyaya sezvamana iwarunyaya mbiri dzounofana kubhadhawo kana mambo vakuchacha
Chisumuka yeye. Moda wazviziva here kuti mudzimai uyu achiriwe uyu kunyange zvako uinaye kumba kwako wazviziva uri kutokunda vate zvanhu vako pamutemo mukadzi asati arambiwa mutore kumukadzi kapa unofanira kudiridzira wanza zvino wakati ndinoda kuita zvipachena kudherera mutemo hauna kudherera wakadherera mutemo pamutemo ndiwe waitoti kuno uyu wakurumidza tanga waenda mupedzerane pamambo nokuti mambo ndivo vanopedzerane dimbura muchato wazviona wazinzwa here saka uri kubvuma here musoro wenyaya wataurwa komba panorambika pachena zvitori pachena kuti iwoshiwa mukadzi unaye tinogura muchato chete wamamba Traditional Leaders Act customary 29.17 iyoye anogura muchato wauyo chete zvimambo kana makarorana pachivano isisu kuti tipedze nguva naye pachena andika iwe wakabata chikomba andika nokuti uno mukadzi wakamuna kurambana atogura muchato kurambana ndimambo andika right atezvara vakufuti vanomhosva kuti vakarodza mukadzi wako andika vanomhosva vachachatwa namambo andika saka mungweneka regai tipei changamiri vadzikise mutongo nokuti nyaya dzakawanda changamiri angaiti mombe 4 angaita mombe 4 regai tichimaita basa zvino zvamusiyana zvinhu munhu anenge asina kuzotorera kuti munhu pachena saka uyo anofanira kutabisira munhu 1 3 ndozari kubhadhara changamire vari kuti unodzana Casper arikufanira kubhadharwa mombe 3 mushure mokunge iye achida 4 but mambo vamubvisa mombe imwe chete kureva kuti akuchibhadharwa mombe 3 angarora pachivanhu regai tipe changamire vadzikise mutongo zvakare vatise zvara akarodza mukadzi womunhu baba yai kuno amai muri kunotaura regai titiso is judgment yakataura kunova uyo vakuchiuya kusamuna uyo mbuzi akaita zvekuti tiise rimwe judgment rokuti yatanga kubhadhara mhosva yake yakakanganisa manzwa baba mune mhosva mukapara pamberi pedare ramambo rokuparikisa mwana varume vaviri saka pari zvinezvi muchasangana nesamoni izvezvi richakushedzai kuti uyai panapa padare panapa mutipindure kuti sei muri kupisa mwana pachipari chevarume asati apedzana nomwe murume pamberi pedare kana unayo kumangalira kuti ende kana uyo asina kubvisa gupuro rokuti achada murume pamberi pamambo ndikadzori chagame chiparamusha amuchatenderwa kutaura mirirai izwana nei regai nditaure zvakare pamusoro regai nditaure gumbeze aradotito he is not a headman mother ndisabu headman nyaro nanohwidza ndo mahedman andii
vanogona kutukisa nyaya but iye anotora mukana wekuti anorambadzisa vana but tiri kuda kuti timusunge maza ini ndotomusungisa kuti tichatoita waradhi tiite nyaya dzacho haarambanise vanhu anongomirira pambudzi kana yanyaya yekurambadzisa vanhu anotaura kuti endai kwamambo murawo maza wozi akasipagara but iye akatobhojajwa late chief judge wakanotiita kuti haasi kuzviramba arikuramba chingozviita cheka indasati amambo ati nongomuzi anongonzi December vadoda kumuchukisa musiyeni chakamerekeredza kuti hakuna sabhuku anorambanisa vanhu sabhuku akadzingapiwa gubhuro ndoro kuti aenzanise nyaya kuti chapa kuti musoro uteme chii kana vanhu vakuda kurambana sabhuku anonyora referensi inoenda kuna mambo kuti mambo vanhu avo vakuda zvokurambana chiendei mugure muchato nokuti ndimi nokodzero ezvingeza kutaura mambo $400 yanga akaklema emaposi kudaro ukambhadharira mariyo Dari kwa sabhuku ndakabhadhara $25. wakambhadharira $25 iye alright saka 25 iye iri juu ko 75 imwe ndei tiende pa 75 ndo makosting ndakashandisa kuya kuno. Ndo makosting ndakashandisa kuya kuno. Right, negi mari yakakundika kushandiswa kudarira sabhuku automatically iyo inobviswa handiti ka kuuya kwenyu kuno ndo kwamaitotsvaga rubatsiro ndizvoka saka hapasati pane macost tanzwana ka ndimi panguva iyoyo yenge iri nguva yekutofambira kuti ndinoda kutsvaga kwandinganununura ndizvoka saka pari zvinhu zvitingesati ane macost mari yaakatadza kubhadhara iyi iri kunzi plus mombe 3 dzedzedzi anofanira kubhadhara mombe 3 ne$25 iyoyo tanzwana ka mapabata right dai nhasi izvo zvasina kuuya kunokudaro ndopenge pachatangira nyaya yechi yemacost but pamangosvika mese mubatsirwa mese saka mese makudzoka mombe idzi dzinofanira kunge dzaakudanga kwenyu by next court day. Judgment mambo nedare vasera nyaya ndokubata muvata Robson nemhosva yekutora mukadzi wakaspa pangomo napo Robson anoripa kaspa pangomo mombe 3 kana iri mari 250 pamombe imwe chete ozobhadhara pamusoro pezvo $35 yaakabhadharirwa kudaro zvese zvomange zvaitika musi wa 29/10/2023 shombera idare musimumberi pa hamuna nyaya yemakwidza dari vanotongwapo mimi mamusamona iro mamusamona kuti ukanditakanitsana newe panyaya yakajekajeka vana mukana wara kozi inyaya yevanhu kuna mayamo muri kutinga amaoko kunani isisu makata kuti titonge nyaya imimi tisati akuda kutonga asi kuti muri kuzunza maoko kunani pamberi pamambo vakomana chibhadharai fine izvezvi hamuna mari tokwanisa here kuti mimi muende kumbonogara henyu kusel for 2 days pamari iyoyo ubereki wenyu ari kupi ani munoona zvamunoita zvinotitaurira zvega kuti murume ari munhamo aiwa murume handisi kumuda inde handidoti kofumanzi ndikagara naye asingapindiwa mamanga vabereki vacho vari